Mukoma, ini mubvunzo wangu uri pakuti imimi sisava hamusati masangana navo face to face, asi imi makuti vane nhumbu yenyu ne4 months, so muri kutya kuramba nhumbu muchifunga kuti pamwe ndeyenyu kana kuti haisi yenyu. Zvinogofamba sei kuti vave nepamuviri penyu imi musati masangana navo face to face, muri kungokomunicata paFacebook? Izvozvo mukoma wangu ndakatombozvifungawo izvozvo handiti, saka ndafunga izvozvo kuti sematauriro amaita, but ndakazoona futi kuti ndinogona kuramba mwana ari wangu ndichifunga kuti asi wangu kana kuti ndoti ndewangu iye asiri wangu. Saka inini kuti ndigutsikanewo ndaona zvakakodzera kuti ndingatsvaga kuti ndibatsirwewo newe-DNA ndotesta inini nenhumbu iyaiya, zvobva zvaoneka kuti nhumbu ndeyangu iri yangu, ndochengeta nhumbu yangu. Apa mungati takukonfusana mukoma apa, sisa vanogova nepamuviri penyu sei? Ameno muri yeZimbabwe, vateereri kwamuri gogo ndofunga muri kuzvinzwirawo. Mukoma vari kuti havasati vasangana nasise vane pamuviri pavari kuti ndepavo, pavari fungira kuti ndepavo, ende ivo chido vanacho chekuti kana pamuviri apa pari pavo vapfuurire mberi nekuchengetedza sisa ava, vapfuurire mberi, mwana azotorwa kana ari wavo ukuthi vachengete mwana wavo. Vari kutya kurasikirwa nemwana kana nepamuviri pavari kufungidzira kuti ndepavo, nekuti sisa vari kuti vane pamuviri pamukoma ava asi havasati vasangana navo face to face, vari kungokomunicata pasocial media. Ndizvo chaizvo. So ndaikumbirawo kana vana vanozivawo kuti ve-DNA vanowanika kupi, mundikonektawo. Namba yangu inoti 078 59 30 74. Mungaizokorora futi namba yenyu, muri yeZimbabwe yakateerera ikubatsirei? Ndichazoita zvokuisa kana kuti vanogona kungotitsvaga kuFacebook, kupeji yangu rinonzi Free Dr. ZW, nekuTikTok kana pane anodawo kundibatsirawo. Ndanetseka hama dzangu and ndiri munhu wane rudo rwekuchengeta mhuri yake nokundizisa, saka ndaikumbirawo kana pana anokwanisa kundibatsira ndachema zvangu. Mavadikani, ndofunga mazvinzwirawo zviri kutaurwa nehama yatinayo pano iyi. Ine chido nokubatirana nemhuri yayo, vari kutya kurasikirwa nemhuri yavo, saka vabatsire ivo vanokwanisa kuziva kuti vangasangane navatinashe Mugabe kanjani, vabatsire ivo. Chishuwo chavo ndechekuti vave nechokwadi vasati varasikirwa nemwana wavo. Alright mukoma, nyaya yenyu yanzwikwa mukoma wangu, vachakubatsirai nepavanogona napo kuti musarasikirwe nemhuri yenyu. Tatenda.